Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mupururu. Musha hauna haranga here? Musha hauna haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya. Tinokumbirawo, tokumbira gwara reupenyu, iyi dzidziso kune vanoterera. Uku kutoshora unozvifarira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Siyalibingelela muli yeZimbabwe, ngethemba sike salitshela phela singale okulomuntu owadliwa phela, odliwe phela yimpisi, sathi sizagijima siyefika nga siyefika kogogo. Sesifikile phela kogogo. Ibizo lami nginguChiyera, ngihamba loShumba. Makadii, Chiyera? Ndiripo, Shumba, makadi? Aiwa, ndiri right ini. Muri Zimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi, rarimwe zuva nhasi, chaa chimwe chirongwa. Tadzoka kwaMusami. Makatituma mukati mhanyai kuna nasekuru, munoona kuti vana sekuru vari sei, munonzwa kuti gogo vari sei, zvido zvenyu kunyanya. Nhasi uno tasvika pamba pagogo nasekuru. Regedzai titaure navo katinzwe kuti zvakamira sei. Ndivo vakatidanawo zvakare, vakati kumarovera kupi, huyai. Nhasi tiri pano. Ehe, muli yeZimbabwe, ngethemba lapho esihlangana khona, elihlangana khona le Drumas Media, sithi Chiyera, Shumba, Msami, kwakamira sei? Ehe, namhlanje muli yeZimbabwe siphendukile emsami, sifuna ukuthi phela sikhulume logogo lokhulu ukuthi basala njani, isikhathi phela sesiside singabonani. Naizvozvo muri yeZimbabwe, regedzai tikupei ichirongwa chanhasi. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sekuru, ndimi makatidana. Tauyawo futi kuti tizoona kuti muri sei. Tingade kunzwa nhau yamaitishedzera, sekuru. Nyaya yandaikudainzirai ndeyekuti tarisai, musha wese waparara, une macracks. Imba yacho taakutotya kuti tirare mudhuze, inotipunzikira. Zvinhu chekutanga yangu hayatove nendutswe yese. Alright, kuda kwemvura yawanda? Ah, kwemoto. Moto uyo wakasiya watsemura building yese. Mbatya, handiti muri kuona, ndio magariro andakuita. Kuchechi handichakwanisa kuenda nekuda kupfeka kwandakaita. Mumba mamuna izvo nezuro takatorara nenzara nekushaya upfu. Ambuya watoenda kunopiwa mane kuna sahwira wangu tiupfu twokungoti tidye manheru anaya. Ndizvo dambudziko guru ratiinaro, asi zvemoto aiwa, hapachisina problem. Hamuone kana mwiri wamatombosimba. Zvese basa randiri kuita kuseri kwekitchen uku, ndiri kuratidza kuti hamuviri wafiti. Wafiti. Ehe, asi dambudziko ndiroro remba yekurara. Takungorara muchikicheni ichocho chisina kutsimuka icho. Mvura kunaya kwairi kuita haisiko kunaya hayo? Aiwa, hauma, hamuna yeba, asi umu nekuku kwakatsimuka iri kupinda. Alright, hakuna vamwe vana madzibaba vakazombouya here kana vana sekuru kuzokubatsirai? Aiwa, hakuna. Hakuna. Asi zvinhu zvakanormalize. Aiwa, iye zvino zviri stable. Aiwa, maita basa sekuru. Chihera, mune mubvunzo? Ah, ini ndiri kufara kuona sekuru akufamba so ane bhevhi. Aiwa, pakanaka sekuru. Tinotenda zvikuru. Mass Media ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona. Takasu Gogo, tauyawo. Maiti ko matizizi hamuchauye, tauya hameno kana muine zvamungade kutaurira mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, ndetikuda kuti vataure kuti ko inga tafa nenzara, chekupfeka nditinopfeka wakaguta, handi kuzviona oh, kupiwa naona kuchikoro vanopfuura nepanapa, ndozorununwa ndoona mapfekerowo. Nzara ndo nyaya yatonga pano. Tingachena hacho chiwanzisisa, maona zvakaita izvi apa, ati mukapinda mukati munonzwa tsitsi. Ehe. Takaudzwa futi nemhuri yeZimbabwe kuti endai munobvunza gogo kuti ko nyoka yenyu yezvinezvi haufa? Hakusina kana chinonzi nyoka. Aiwa, hakuna, da kutaura chokwadi, hakusina. Tango vanhu vari kuda takutofa zvedu nenzara. Saka toti yakafa here? Ndotenda kudaro, ehe. Asi apa tingati kwamakabatsirikana ndekwaMutare? Kwatakabatsirikana ndekwamai vanozani. Mamoyo. Ehe. Asi ka handiti kwamakaenda kwaMutare makanogezeswa here ikoko? Kuda ndo zvaigadziriswa ka? Aa, tisingazivi kuti kugezeswa kwacho kwokuita sei. Pavaikuti gezai, vaiti zvinobatsirei? Ivo ndo vaiziva mishonga yako kuti zvinorevei. Saka kandiri kuti ndokwakapedzwa kadambudziko renyu ikoko? Tinoiva kudaro. Nekuti kubva zvamabva kwaMutare hamuna kuzomboona dambudziko ka? Aiwa, aiwa, hatigere zvedu. Aiwa, hatigere zvedu, hakuna chinhu. Saka toti izvo dambudziko rakaperera kwaMutare? Rakapera. Rakapera. Asi kuti muzoti rakanyatsopedzwa nani, ndo pane mubvunzo. Zvawanda, zvanga zvawandawo kuti uzoziva kuti akarova shamu chaiyo chaiyo yakauraya chinhu ndeuyu, hauchazivi, ehe. Mazuva ano hamuchatenge mazai? Ah, totenga nei? Ah, totenga nei neimi? Hati maona muri vano kuteka mukadhishu. Ndewe 2 days, tikatya nhasi manheru nemangwana masikati, uyu unenge uchifundirawo, uyu tozopinda futi chingoti kazani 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 kazani. Asi otherwise Akapinda, aiwa, hatidimbodi kunyepa. But pasina nzara, imimi henyu muri fit? Aiwa, chaizvo. Handiti. Chaizvo, hakuna chiri kunetsa. Aiwa, zvinotendwa Hakuna chiri chose. kunetsa. Zvinotendwa chose. Pane mune mubvunzo here, chere? Ah, mubvunzo wandinawo kuna gogo ndekuti last time tichiuya machiti, "Ah, ndorima kanzvimbo kadiki diki zvose zvoinoita po." Ndaona futi madzokorora kadiki diki. Akakaka. Ah. Saka imi muri kuti haichisiko nyoka, muchapona sei manje makarima padiki diki? Rimaka padiki diki kudai ka. Takatambirirwa mbeu naTekla, handimoziva. Akaenda kutambira mbeu kwamabiko uko. Atingotanga kuisa mbeu pabhenji mumba umu, akuda kutanga kuti aite se aise moto tibike, haana mbotora nguva yabva sekuse yabva sekuru panei makutobvira mbeu iyoyo yakatsva zvokuti takangoitawo yakasara yacho ndo yatakazongodaiwo. Saka izvinezvi pasina kuti moto, pasina kuti nyoka, chii chimwezve chiri kuitika? Ah, hapana, hapana, ndinganyepe kuna Mwari, hapana ba. Chiri kuitika patiri dambudziko renzara, kutaura chokwadi. Alright. Iyi imba iri kunani, kana mukadongora papa munoona mune ma anonzi mai mamhorodzi, kana iyo iyi yatairara iyi ine mhorodzi zvakati kuti kana kwatasana kuno panze dzinoratidza kuti mvura yekupinda mukati itodestroy. Ko ndapi mashoko amungangoda kutaurira mhuri yeZimbabwe? Ah, mhuri yeZimbabwe, zvinongotaura kuti bedu wee, kunamata chimwe chinhu chakakosha. Kunamata chaiko chaiko paupenyu hwemunhu kunamata, ehe. Secret yako yese isa kuna Mwari, zvinofamba zvakanaka. Maakunamata here, gogo? Ndinonamata nemwoyo wangu. Kana dai ndisingapfeki ndichienda kuchechi, asi ndinonamata nemwoyo wangu. Namatei. Alright. Saka izvezvi muri kunamata muchiti chii? Kuna Mwari. Tongomutenda kuti Mwari makaita. Makapa simba vatumwa wenyu vakadzima moto. Eh. Ko kukumbira ruregerero kune vakashaya vakaurawa nenyoka? Vaurawa nenyoka kupi? Handi makataura here kuti nyoka yakauraya vanhu vakati? Ngakumbirire ruregerero kune vakaurawa nenyoka. Kuti mupinde dengazve. Ah, kana tipinza denga ndichapfugama ndichanamata. Eh. Ndichanamata. Eh. Aiwa, mm. pakanaka. Taurai njere. Bvunzai. Eh, gogo ndichibvunza kuti muri kuchema nenzara dambudziko ra like pane nguva rapera nti eh, vana vakuziva kuti hai kumusha kwaright ko ivo havasi kuuya havasi kunyatsoti ha regai timbokandira mama hupfu o mari yehupfu here sinzi zvinhu zvese zvabhoo Hongu zvinhu zvese zvabhoo vana vakauya zvekungoona chete vachitarira kuona kuti moto wakasiya zvipi moto wakakuwadza papi vanouya vana asi havauye nguva nenguva yekuti isusu kana takushaya vanouya nekuti mari yavo ndeyekungononga apo neapo apo neapo apo neapo haisi yekuti ndinganyatsoti ndakunyatso wimba kuti ko vasunungurei kani makataura paipa kuti vazhinji vacho hapana chiri kufamba nekuti ndakavatsa ah, hapana chiri kufamba iwa ndichapfuga manyati ndichavasunungura eh. Eh, nekuti mukasavasunungura hapana zvinofambazve mhm. eh, ko ivo baba ivo baba pachizvo baba nyati ava vanotadza here kutibatsirawo vapi ivo nyati vakamira vana hanzi vapi ah, mamuda kuti ndibatsire eh, nerubatsiro rwakaita sei aiwa tachite kana mwana tumbatya turi mumabheri muziva kuti isikana yemwana wechikoro iyi iyi mm. yenda zviwa tambopatsaga kuti ndi nditambanudze chiwe ah, kuya kwataita ka kuzoona kuti zvakamira sei ndosaka maona tauyawo negrosari rekuti sekuru vaichema nzara ka eh, saka tauya netugrosari rwekuti toziva tinombokupushaiwo zvishoma asi dambudziko rehembe tanga tichifungidzira kuti paipe vanhu vaimbopota vachiuya vachiita sei vachikanda hembe saka tafungidzira kuti hembe dziripo ah, munoziva muvanhu kufamba kwazvakaita hanzi mukaendesa mbatya uko dziri kusvikotsva and yet moto wadi wapera munoziva zviri muvanhu kuti vanotaura sei saka nhaiwa ndakanzwa uchiti hanzi moto uchiriko nhaiwa aa mwari vachasenza wega mm. e, mwari vacha wanoona zvavanoita asi kune vakamwe vakazombotifonera vachiti vakauyawo vakakuzokubatsira ichokwadi vakafona vane vakatifonera vachiti ah takazoenda kuna gogo kuti kana wasiri otusiipowo chichi e, misi shumba neka e, na musiyamwa ndiwo musiyamwa kashumba wacho e. Shumba ndiwo mumashure kwakatanga kuuya musiyamwa oh musiyamwa pa cross up oh, okay okay eh mm -hmm. mm, eh vakauya vakaona vakapinda mukati vakadii vakadii vakafunza umwe muine umwe muine ndikawatsanangurira mm -hmm. mm -hmm. Ya, saka vanhu vairi chete vakauyawo nerubatsiro chete eh vakauya vari two oho ehe aiwa vakauya zveshuwa asi sekuru vabva panapa sekuru mune zvamusina kunditaurira ka imimi Eh, dzokai sekuru pane zvamaindifonera eh, gogo maita basa ah, all right. Eh, kutaurirana chokwadi vakabvisa eh. vakapedza moto eh. panguva yese yatainetsana nevanhu vainyepa kuti vakagona basa but wangagona basa ndokubhinga mm. taitobata mama tichingoita zvese zvavaitirairira mm. zvino vakati vachauya voita se vopedzisa basa ravo vekubhinga ndevapa ava mazita avo hatiwazivi hatisati tombowaziva asi vakangotipa minamato yataiinzi endai munotenga chakati tonotenga tumira chakati totumira mari yechinhu chacho kusvika takatengesa magejo nembudzi dzese danga rese harisisina tichitumira mari asi ndiwo wakazodzima moto wadzima moto vakati tiri kuuya pamba ipapo tozoona kuti mushereketi zvakaitwa nemuvengi kwete kuti imi makashereketa kana kuti munei but makanga mapiwa mhepo dzekungoputirwa kuti mutaure zvamusina zvamusina sezviri kuita ambuya izvi mm. havana kana nyoka yavainayo sekuprobu kutaurwa kwaizvo but imimi sekuru ndimi kamaita ambuya ndonyoka imimi ndimi aita ambuya ndonyoka aiwa andirwara paya e, ndiwo kuputirwa kutaura chokwadi aiwa pakundirowa kwawakandiita eh. eh, ndaka kundirowa kwawakaita dzanga dziri mhepo mm. eh, wakandirowa nesimbi gumbo iri ani makandisvikira panapa ndisingakwanise kufamba eh. Eh, saka eh, ndo zvatakazidiscover tikataurirwa nokubhinganzano musane gogo vano vakataura kuti imimi kustroka kwamakaita inyoka yavo yakanga yakusunga. Ai, ini ndanga ndisina nyoka. Imimi manga musina hongu. Asi gogo vakataura kuti nyoka iyo ndiyo yavakakutumirai ikakuranga. Ah, ndokuputirwa kwavakanga vakaitwa nezvinhu zvakanga watumirwa nevavengi. Vavengi sekufamba kwedu isi sisati siyane nemi vachauya kuzosarenda imi tichakudainzai kuti uyai munzwe pane nyaya chaiyo chaiyo. Vanogadzira vagadzira zvinhu, akaunza zvinhu panapa ngazvigare kupi? Kumuridzi wazvo. Yokuti kana zvinhu nekuputa kwaiita moto kuya uku, pfungwa dzinovhiringika, mhepo dzokandwa, yongotaura zvimwe zvinhu. Inini ndai muna 83 ndozvandenge ndichida kukutaurira. Ndaibva panapa kungomuka mukicheni ichiri panapa hombe, ndichingoenda ndisina chinhu kuenda kwaatezvara wangu pabridge apo, ndisina kupfeka. Ndaizototambirwa nani? Naatezvara wangu ambuya vangu vachitotiza amai vavo kuti ndione kupfekedzwa hovhorosi. Dambudziko iri rakatanga muna 83 ndakukutsanangurirai. Ndakanga ndakaberekeswa chikwambo nababa vangu ini vane bhizinesi ava pamusana. Saka ndio wane imwe ndio wakasiya zvese zvinhu izvi zvichiitwa nevapenyu vana vekumba uru, ini ndiri kumba ndiki mukuzvinzwa kuzovakawo zviri nani kupa baba ndokwamutsa boso ripi irori. Taigara mutuuswa, ndo zvavaifarira kuti tirambe tichiita. Vana vangu vakatadza kunyatsokufunda nekuda kwemhepo dzacho dzandaipiwa kuti ndisabate mari. Saka ndakuti ndakutaura chokwadi zvinhu, nyaya yacho, the life history. Zvinhu izvi zvakanditangira ndiri kupfungwe kwandakakurira kwaamai. Musati maroora? Sati ndaroora. Kuuya kunoku ndakangopepekana ndaapapi pafront pababa vachiweza, ndisina kuziva kubva kupfungwe uku. Handina kuziva kuti ndakafamba sei ndakabva ikoko. Ndakangochenjedza ndabva kunoisa mombe kudhebhi na 8 o'clock, 4 o'clock ndanga ndaapano pamusana. Handina kuona kuti ndakafamba sei. Ndakangoerekana ndamira, baba ndasvika, asi kuti nditondere kuti ndambokwira bhazi kana kuti ndadini. Apa baba vakashayika, handiti? Vakashayika muna 89. Saka muri kufungidzira kuti mhepo yacho ichirongonetsa? Aiwa, kana munhu ane chinhu ka, ano ane munhu waanosiya nhaka yaanosiyira mufamily yedu isusu. Saka imi muri kutomuziva? Handinomuziva, but I can't point him ngekuti hazvitenderwi. Zvinotenderwa ndezvekuti kungotsvaga munhu anogona kusururutsa zvichitarisana nemunhu wazvo pachiwanhu. Ndo zvatinoda kuti muzive kuti munhu chiwanhu chakaoma kushereketi hwako zvauriko unongoputirwa. Kana izvozvi zvauri izvozvi, unogona kungopiwa mweya wekungotanga kana kukanda zvinhu kana kuita sei, unenge usasaziva semunhu. Vaya vatinoona vachimhanya murodhi vaya, zvinotangira ipa pazvinhu pamweya unenge waberekeswa. Okay, sekuru, inini ndandichida kubvunza kuti takauya namamoyo ka, ava vekubhinga vakauya before mamoyo or after mamoyo? Before, before. Takangoda kungoti haazvipfuure semunhu wamakanga mauya naye, but basa rakanga riri mumaoko mani mewekubhinga. Saka after mamoyo, isusu takauya namamoyo, but zvinhu zvava zvichibvira. Saka nemaonero enyu, makatengesa mbudzi, mukatengesa majoko majokwe, but munhu wacho haana kuuya. Izvezvi hamusi kumuziva kuti ndiani. Munomutrusta here? Tinomutrasta ngekuti akazoti pabva pana mamoyo ka panapa zvinhu zvakasara zvichitsva. Ndozoti after 2 days ndobva vazoti moto waita sei, wapera. Moto waita sei, wapera. Asi kupera kwacho usati waperesesa, wakapedzesera kubvira kumakuva evana vangu uku, ndobva kwazadza kwese uku kwese uku. Ramangwana acho ndobva atifonera achinzi Moto wapera. Kubuda kwawaita kunze uchipisa kwese nemumakomo mese umu. Hanzi ndokubuda kwawaita. Mhuri yeZimbabwe, nyaya yatanga tashedzerwa mainzwa. Inini ndoda kutaura ndichiti sekuru vaita U10 in front of oncoming traffic. Sekuru vatena vakati no, zviya zviya zvataitaura zviya zviya mweya watanga takakandwa. Munoziva basa remishonga, kana wakuopareta nemushonga hauzozive kuti ndiwani uri kuitei, unenge uchingoitiswa. Ndofunga manzwa zvakare vachitaura kuti kare vasati vatomborina gogo vakafamba kubva kachana kuuya kuna baba, uyezve vakataura kuti baba vavo vanga vasina kumira zvakanaka. Saka ndo nhau yangoramba izve ichiri mumhuri. Asi havo gogo havana kuzvidhifenda, havana kuramba. Tavabvunza tikati ko haufa muchiri kutenga mazai here? Vakatiratidzawo muriwo, vakati honai, handichaite izvozvo. Tiri kudya muriwo uchaita 3 4 days. Saka nhau iri pano huru, mhuri yeZimbabwe, kune vanoda kubatsira, pane vari kuAmerica, nhamba dzenyu takarasa. Makange mati muri kuda kubatsira gogo nasekuru, tikagovaudza kuti pane vari kuAmerica, handichazoti America or UK, vakati vada kukubatsirai. Saka sekuru vanga vachingotifonera vachiti ko munhu uya uya haufa, munhu uya uya haufa. Isu hatichisina nhamba. Saka kana muri kutiona, ndapfugama, ndaombera, takapara mhosva. Please, kana mapromisa, promise is a credit. Give to Caesar what belongs to Caesar. Mhuri yeZimbabwe, ngethemba lizwela ukhule khuluma ukuthi hayi, ngesikhathi laphana ngigula kwawungangikhuluma ukuthi ha gogo nguyinyoka, inyoka kwahamba so kwatsha amaqatha kwasala umsobho. Hayi, uthi hayi, kwakungumoya kaSathane. Bona ba-right. Ubaba wakhe nguye njani, nguye wayebambe ebambe izinto ezingekho right, izihlahla ezingekho right. Kodwa abakucelayo khathesi, mhuri yeZimbabwe, ngeyokuthi mhuri yeZimbabwe bacela ukuthi bephiwe ukudla, belungisele indlu yabo, bona sebe-right. Hayi, lami ngizibonele, mhuri yeZimbabwe, andithe ngifika nje ukhulu kade fit. Awugogo angikhulumi, ngethemba lizibonele. Iya, sekuru takambosvika paya paya vakuda kutofa, vakanditi mukarekedza kuuya nhasi munodowana ndaguva. Tikati pamwe sekuru vachazotipa mbudzi, mbudzi dzacho dzese vakaburitsa mudanga, hapachisina. Hanzi hakuchisina chembwa, atenzi vararira mutakura, saka imbwa hapachisina chayo. So mhuri yeZimbabwe, ngiyathemba lizwile izikhalazo zabo, lizathi ukubancedisa. Ngiyathemba, ngiyakwazi ukuthi kulabanye abalezandla ezilula nje ukuthi hayi, uNkulunkulu kuthiwa ungapha uNkulunkulu yakunika engezelele kwaba kuningi. So mhuri yeZimbabwe, singasabi phela ukunika abafuna ukunceda. Inini ndiri kukumbira kune vaya vakapromisa mari, nekuti mukasaunza mari iyoyoka, vana sekuru vachafunga kuti takapiwa mari tikaita sei, tikarova. Ehe, saka ipapo toda kuti tibudirane pachena. Please, sekupromisa kwamakaita, aiwa, gumai mapokets enyu mutumire vana sekuru mari. Kana muchida nhamba dzana sekuru, tinokupai motaura navo. Kana muri kuda kubata isusu, motibata, tinotaura navo, zviri kwamuri. Asi ndangoti promise yamakamboita iyeya, aiwa, zadzikisai. Kana vana sekuru vakatadza, ndinogara ndichitaura kuti mutadzi ngaaregererwe. Chatinoda iway forward. Past is, ndimakadzidza chirungu chera. Chirungu ndiri chiyera ini. Chivaudzei chirungu chenyu. Ndiri chiyera, nditauri chirungu ini, ndiri chiyera. Rekedzai ndivapedzesera hangu. Past is past. Senguva dzese, muri Zimbabwe, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tiri kukupai zvirongwa zvakawandisa zvakaita kudai o. Ende kana wange usiri usina kusubscribe, make sure kuti wabaya kasubscription button so that hapana nyaya inokutiza. Every story should be in your pocket and in your pocket everywhere. Amen. Handiti paipa ndiri madzibaba here? Amen. Vana vamadzibaba havadaro, and Vanoti vatanga nekuti Eh, vaseline dia. Panapa ndopamusha pendimi urangarira Eh. vai vai manadzibaba vakanga vakapfeka zvegreen vaiti chiko zviya. Ndakangana. Hamutauro wendimi haungauyeuki. Ngatisangane mhuri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.